Chimwe chete chinozosara chiri chipenyu. Asi nokuda kwakasarudzwa
wavaya, wakasarudza mazwayo ayo, akatabudza. Zvino kana muna achiti kwamuri, inzwai Kristu ari pano, imiregai kuendako. Nokuti kutauya vanhu vanoreva nhema vachiti, tiri vaKristu, tiri masvikiro amari. Vachaita mashura nezviratidzo kuti vachigona, kuti kana vachigona vatsause vakasarudzwa. Asi imi vai machenjera nokuti ndagara nakuudzai zvinhu izvozvi. Verse 24, kuuya kwomwana wemunhu. Asi zvino pamazuva iwayo, kana kutambudzika kwapfuura, zuva richaora, mwedzi hauchazochenizve. Nyeredzi dzichawira pasi dzichibva kudenga, uye masimba ari kudenga achazungunuswa. Ipapo vanhu vachaona mwana wemunhu achiuya ari mumakore, achiuya namasimba makuru nembiri. Ipapo achatuma mutumwa wake kuti aunganidze vakasarudzwa vake vose vachibva kumativi mana enyika, kubvira pakagumira nyika zvichisvikazve payakagumira kune rimwe rutivi. Dzidzai mufananidzo uyu pamuonde. Kana davi romuonde rava kutungira, pfumvudza yoda yobuda, munoziva kuti chirimo chava kuda kusvika. Omborove kuremba kweshoko ravo nekuti izvene. Rimwe vhesi rinozogumisira naro da kutaura. Tsamba yaJohn yekutanga, First John chapter 4. Ndore tinozokonkluda naro vhesi iro. John chapter 4, verses 1 kuenda pemberi kwacha, kusvika pa verse 3 ya. Kana kuti verse 4. Wadigani musandodaira zvinondotaurwa taurwa nevanhu vose vanozviti tine mweya. Ndikuendeka Bhaibheri kani? Murenji munawo, handirenji munawo. Musandodaira zvese zvese zvinondotaurwa nevanhu vaya vanozviti tine mweya. Ndafara ngekuti iri ndari kumbira wamuchanyere manje manje. Maizoti ngerake. Asi edzai mweya iyoyo muone kana ichibva kuna Mwari. Nekuti maprofita enhema mazhinji akabuda achienda munyika. Muchaziva kuti uye mweya wamwari, muchaziva kuti uyu mweya wamwari nezvizvi. Mweya wese unopupura kuti Jesu ndiKristu akaberekwa somunhu, akararama pasi panapa semunhu, aripo ngechemberi uku unobva akaroerwa, akafa, akamuka musi wechitatu. Mweya wese unopupura kuti Jesu ndiKristu mweya wamwari. Asi mweya mumwe nomumwe usingapupuri zvine zvaJesu hauzi mweya wamwari. Ndouya anopikisana naKristu wamakanzwa kuti achauya. Zvino akauya atowa munyika. Yevanhu vanouya vachidhirima heri grama senjo. Obva ataura zvaanotaura. Imwi mwobva mwabva mamunamata. Haina utanga nhasi. Nyaya yemaprofita nekunetsa kwavo ngekuda kunamatwa nekukuruka kuruka vanhu haizi utanga nhasi. Ende ndinonyatsi kutaura ndakasimba. Ende kusimba kwendinotaura ndakaita ndekuti ndagara ndataura kare. Tsenzi inogara yatema. Ndagara ndataura kare kuti munhu wandinodaidza kuti mai vangu, nemunhu wandinodaidza kuti baba vangu, nemunhu wandinodaidza kuti hanzvadzi, mukoma kana munin'ina, handidi kuti akurukwa. Haleluya. Saka ndiri kutaura ndakasimba.
Aina utanga nasi nyai. Izvi mukaenda Old Testament. Paiti pakanga pafamba munhu waMwari akataura zvaanotaura. Akaita chiprofita chake mutsoka dzake maizotera mtumwe. Twaitera kuchiprofita profitawo. Kusvikira vanhu vakonfuzwa. Kuti hino saka muprofita wacho chaiye chaiye ndeupi. Nekuti twaizotera masuromu, twaikontradikta, twaitaura zvinopikisana nemunhu waMwari. Majuda ndopa anogara pasi kuti ini zvinotinetsa ngatigadzire nzira dzekutesta nadzo mweya iyi. Muruzva Judah. Ngatigadzire nzira dzekutesta nadzo tumweya uto. Wanonzera magwaro anoita zvekudzidza mabhaibheri aya. Wanobva wadaidza nzira idzodzo kuti criteria for true and false prophet. Muri Old Testament vaiti kana muprofita akaprofita zvaanenge ataura zvikasaikuita come to pass, munhu iyeye is a false prophet. Pakaite dambudziko rekuti itwo tinoteera mutsoka dzevanhu vaMwari utwo twatwa kutaurawo zvaiitika. Ndinotaura zviri mubhaibheri chete, Old Testament. Zvikazi iro simba racho masvikira aro rinofanirwa kusvika zvine kutinhimira. Munhu akazungudza musoro yatinodaidza kuti ecstasy. Vamwe vakazomupinda muecstasy. Venika mwana kochemozwa kutomhokoyo obvunzoka kuti wakutomhokoyo. Wanhu vakambofamba vachiti kana munhu akadhirima bva ndiye muprofita. Ende ndinonyanya kutyira wekwangu isusu wechibhoyi vashona. Wanhu vatema nekuti zvinhu zvine mutinhimira tazvijaira. Ndiri kunyanya kufara nekuti inini handitaurirwi zvinoite n'anga ndikasai kuzvinzwisisa nokuti akafamba naye. Wanobva kwaMutare uko panoganurana Dora neGwese pane nyang'anga yaigara ipapapo yaizi Chirara. Ndini ndandiri makumbiwa enyu. Wachiramba wachingwa unoda maningi kuende kun'anga. Wana wamazuva ano havanzwisisipa ukaona vakura chiramba uchinamira pan'anga. Dzinewo zvedzaiita. Asi dambudziko radzo ngerekuti masimba avo ane paanotangira nepaanogumira. Iyo n'anga yandiri kutaura inei yakafa ngekuisirwa mushonga mudoro. Haina kuzviziva kuti mudoro mwaane mushonga. So vanhu vatema tikaenda patinoenda tikasai kurumwa kana kukuhwa mvura so kana zvimatombotombo kana zvimachira kana zvimapote hatigutsikani. Ende vanozviziva iwa maprofita kuti mwanhu wetiri kudhira nawo wani tikatanga taati fiedzva wakatanga kutya tikandovavhundusira tobva tazondoti dhiriri kwakuapa zvitinoapa. Kana akaendawo zvinotobuda chete. Asi however kana zvikasaipita zvetataura akadzoka tomuti ndakuti usatariso masure iwa tariso masure.
Ende zvaku cherudza akakwenda kumang'anga mazuwano. Zvaku cherudza. Ndosaka mparidzi paafemerwa naMwari anga ari kuti mazuwano nepa mafoni akuzwa iyi. Munhu oswera uri pang'anga. Zvaku cherudza especially vane zvigaro zvihombe hombe kuzika kuti waenda kun'anga. Kana bhosi wangu ini kubasa ndikazwa kuti waende kun'anga. Handizomuremekedzi futi. So machinda akuya, they've provided an elite alternative yen'anga. Ari kukuitira kukupai tumafuta so netumatombo-tombo so endobva atubhabhatidza kuti izvi takazvitora kuIsraeri iye chida kupinda mubasa rake iroro rechiprofita iri unombotanga aende kuGhana nekuNigeria kwete kuIsraeri kuGhana nekuNigeria ouya nemafuta aari kuti ndatora kuIsraeri. Haleluya. Amen. Zvikazaiwa. Ngatishiti unenge aprofita akabatsira munhu akasaikubhadharwa. Akasaikubhadharwa muprofita wechokwadi. Ndakati awa nokuti testament awadai wakauya kodzidza kunesu. Isso tem nem nada de curumbira já isso já zeta ao som da comare chino cada museu nada de nem curumbira zeta a ti de maria cobaina o nome do cada museu assim o som do velho chino